Right, mastreets social media manoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Nhasi ndine nyaya yandoda kuti ndimbokuzivisai. Aiwa, ndinombopota ndichidzokera kuZim Celeb Gossip. Handiti ndoda kuti ndikuzivisei chinhu ichi. Zim Celeb Gossip kuti ritonatsopushwa zvakanaka. Tisu vanhu vachona, tisu vanhu vakafamba nebhora kusvika vanhu varira. Handiti. So today ndoda kuti ndingokuzivisai update yezviri kuitika mastreets. Izvi ndazowana mastreets handiti the story anonzi Enzo Ishall. Enzo Ishall akaroora mazuva achangopera, gore rakapera irori rakuda kunopera, akabva aroora mudzimai wake anonzi Mellisa, Mafadzwa. I think Mellisa Mafadzwa. Ndofunga vazhinji makafara naye, makaiona nyaya yachona. So Enzo Ishall uyo anozikanwa zvakare nezita rake repachitupa kunzi Kudzanai Stephen Mamare. Uyo muchinda ane makore ekuberekwa anogona iwo kusvika 29 years. Makore ake 29 years. Sekuziva kwenyu kuti ane nyaya dziri kunetsa mastreets, ane nyaya dziri kutika mastreets, nyaya dzekuti hanzi kumba kwake nemudzimai wake vanenge vari kurwa, vanenge vari kunetsana, vamwe vari kutoti vakarambana. Chokwadi chaicho pasina ari kuziva kuti ndizvo here kana kuti hazvisi. Inyaya dzemastreets. So mazuva maartist kazhinji kana vane mahit songs avari kuda kubuditsa, dzimwe dzenguva vanogona vanowanzoita scandal. Handiti vanogona kuita scandal yekuti munge muri munotaura nezvavo. So attention yese chavanenge vachiita ipapo kutora attention yenyu yese kuti muise pavari. Zvadaro vobva vachikupai zvavanenge vachida kupakurai. So iye zvino handisi kuti vari kunetsana kana kuti varambana nemudzimai, but at the same time handisi kuti hazvisirizvo. Pamwe ndizvo, pamwe hazvisirizvo. Tinogona kungozozviona chete kana vasati vabuditsa nziyo. Vasati vabuditsa nziyo hatigone kumhanyirira kuti ndizvo vari kunetsana, mukadzi wacho anga ari wechidiki, saka aiwa vanhu musadaro. Handiti regai timbotanga tamboona kuti haabuditsi here, haana zvinyowani zvaanobuditsa here. Kana pakashayikwa isusu ana sekuru sei todzifambira nyaya dzacho. Tononzwa kuti aiwa ko muzukuru wakuda kusiya mudzimai wai, because tinotoda kuti vanhu vagare nemadzimai avo. Izvozvi tiri kuda tienda kukaroyo nemasingles kuti vanhu pamwe vangawanane, because kugara uri wega haisi nyore. Handiti kugara uri wega haisi nyore. So what do you think about this story? The story of Kudzanai nemudzimai wake Mellisa, uyo muchinda anonzi Enzo Ishall, the boss. Ndoda muti chira boss. So makasunungonyora comment section kuti what do you think about the drama Enzo Ishall mumarriage yake. From uncle side, the only Zim uncle Paris, much love.